vanhu vaya vachichema masoja vanozikanwa kunzi akanga ari magenerals, those vari kuonekwa kunzi maallies avp Kosano Chiwenga vakatsakatika from 2017 up to now. Panguva ino vanhu vari kuona kunzi the current situation iri munyika yeZimbabwe iri kuonekwa kunzi the power consolidations ari kuitika pamazuva ano ari kueliminatiwa. All those voices were against the 2030 plan. Vanhu vakusuwa kuti dei havo vanhu masozi wanga chiri mapenyu tingadei nyika yeZimbabwe yakanga yari panani. Sabira mashoko budanyirwa panapa subscribe like on the bell icon. Panapa lini emanobuda chiposta sibisizo moyo muri kuona obudanyira chiti. I've come to understand that SB Moyo had people at heart. In 2017, when he participated in the coup that removed RGM Robert Gabriel Mugabe, he did it with the good intentions, hoping that ED was going to hit the ground, running and keep corruption, stop regional and tribal politics, stop nepotism and cronyism, etc. But ED had another plans. SB Moyo was disappointed and voiced his concerns about how the country was being governed, and unfortunately it led to his demise. Rest in peace, Soldier Moyo. Thomas Konoya panapa chichemwa aiwa nalini emachisamariza maevents akaitika aiwa to SB Moyo's demise. Yet aiwa panapa SB Moyo muna 2017 vachilida the coup vaitova nemabig plans vatoti aiwa takutoesawo zviri nani kuti nyika yeZimbabwe ive netransition, paonekwe development, corruption imire, cronyism zvipere. But pavakazoona kuti they miscalculated, vakatanga voice against the regime, vakabva zvakonzeresa kuti varasikire neupenyu hwavo. Zvari kuya pana panguva ino zvari kuona kuti the current situation yemunyika yeZimbabwe iri kuonekwa kunzi all the allies avp Kosano Chiwenga kana maallies ese ari against the 2030 plan is either they are being fired or vanozongomuka vachimwe vatsakatika. Tudze mafungiro enyu muti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section yedu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.